Mind your one grandson. 2019. Pangamane bai peri. Pati vawina mwari ati enda imberi. Manje vachawacha kuseri nekuseri. Apa naze kupona nesori. Saura na matirwa kwa magaya. Kumbora kaura parapora papona. Vamwe machache vakutanga kumushora. Sauro aiwa vatomtonyora. Vura bai peri vachichutane mabesi. Topolo una kuti matunza muresi. Apa serious yakagadzika kuvesi. Mukazi akapfeka tight dress. Kwanza chiti amen munongwari. Mamwe machechi emari. Pari kuti amen munongwari. Mamwe machechi amakambani. Pari kuti amen munongwari. Mamwe machechi emari. Pari kuti amen munongwari. Mamwe machechi amakambani. Mreza ninga chinzi 10%. Hatarize kutasati wapatara rent. Kana kuti type aina senti. Anenga chingoti you must repent. Chizimbo chinorwirwa kuita gosa. Kapa wani chapuwa 7 mwari pachadzosa. Unozoona kuti wakapusa vatokusenzesa. Amen munongwari. Mamwe machechi emari. Pari kuti amen munongwari. Mamwe machechi amakambani. Pari kuti amen munongwari. Mamwe machechi emari. Pari kuti amen munongwari. Mamwe machechi amakambani. Kuno tokonda mfaro, hakuna sakadaro. Aiwa izindine naro, pati vaziye vakadaro. Nekuti vari kuti amen munongwari. Mamwe machechi emari. Pari kuti amen munongwari. Mamwe machechi amakambani. Pari kuti amen munongwari. Mamwe machechi emari. Pari kuti amen munongwari. Mamwe machechi amakambani. Mreza ninga chinzi 10%. Hatarize kutasati wapatara rent. Kana kuti type aina senti. Anenga chingoti you must repent. Chizimbo chinorwirwa kuita gosa. Kapa wani chapuwa 7 mwari pachadzosa. Unozoona kuti wakapusa vatokusenzesa. Amen munongwari. Mamwe machechi emari. Pari kuti amen munongwari.